Tambirevo. Tambirevo mama. Yakwigire basa iyi. Maita. Akadiko abereki. Tinofara makadiko. Aiwa tiri vapenyu. Aiwa tinofara isusu. Yakwigire ikatwana twenyu utu. Maita zvakanaka chokwadi. Pindai mune vamwe. Pindai. Aiwa ini panapa here. Ndinodzidzisa vana. Sure here. Zvakanaka chaizvo. Aiwa zvakanaka here. Ko imariko? $40 US pamwedzi. Wow. Saka munodzidzisa kubva nguva kusvika nguva iyi? Kubva kuseni kusvika richidoka. Kandai muchienda kubasa munotozoti mabva kubasa muchiuya muchitora vana venyu. Wow. Aiwa saka pakanaka. Aiwa nekuti kana mudzidzisi wacho anotaridzika chaizvo. Aiwa isu pano tinodzidzisa. Handiti? Aiwa muchasekerera. Aiwa panobuda madhokotera ka. Aiwa chaizvo. Nemanesi. Asi ndauya nei tokasira kuuya nebhalansi yacho. Aiwa ndinouya pandinouya kuzotora vana vechikoro. Munotambira maranzi? Hapana, bhiya izabhiya, mari imari. Hapana chinonetsa. Aiwa tinotenda. Panenge parinani apa. Aiwa pakanaka. Mozongona kuti vamauya kutora vana nguva dziripo chero. Aiwa tinouya. Bye vana. Modzidza zvakanaka. Musare zvakanaka mama. Bye vana. Munoti mari inonhongwa? Chiko saka ndatadzekwa inini. Mari inonhongwa shure kuti mwana haagoni kana kunyora kana kuverenga. Kapu chekumuvuka ndikapu nekuti haagoni. Ko zvaita sei? Yes haisi mari yekunhonga mai. Manzwa? Hazvitombori mari yekunhonga. Vana ava hapana kana chauri kuziya. Kuvabvunza hapana kana wani chauri kuziya. Kana zita? Naimi ngaisa kudzidzisa here, handikudzidzisei. Maitidzidzisa mafuti nemazeze nemabhisiketi. Mune shuwa here mini? Nemabhisiketi kupi? Isusu tina madhiesi tikumoko. Hatinotobhadhara wefukote mari yabatowande kutobhadhara madhiesi. Asi kuti imi makanyora kuti extra lessons panapa. Ma-extra lessons ekuita basa rekupa vana. Isati kugoni kuapa. Saka imimi muri kutaura kuti vana venyu havagone chirungu here? Hamugone chirungu? Ini basa renyu imimi kuvadzidzisa. Ndosati takavaudza kuno kuti muvadzidzise imi. Tiri kuda mari yedu. Tiri kutoda mari. Aiwa. Haina mari yedu. Topanya